Profita achita declaration kana achisa a prophecy concerning breakthrough iyoyo. Aitova pedyo paakazvinzwa akaramba. Elisha akati uchazviona saungatya. The officer on whose arm the king was leaning said to the man of God, look, even if the Lord opened the floodgates of heaven, this will not happen. You will see it with your own eyes, Elisha said, but you will not eat any of it. Aiva pedyo akazviramba akati nyangwe Mwari vakavhura magedhi ekudenga hazviiti. Bible ndokubva rati Elisha akataura kumurume kuti uchazviona saungatya. I want to warn you and help you to understand this. Mwari akashanda the 4 lepers nyangwe vasina kunzwa this prophetic message. Kune message iri dangerous nyangwe iri yechokwadi. Iyoyo Mwari ngavakuwanire nyasha dzekuti iregere kuuya munzeve dzako. Why? Nokuti inogona kumutsa dambudziko. Iyo iri message yechokwadi. Murume aiva close namambo uye ari close pana Elisha pari kuitwa prophecy. He died. Pakauya zvekudya akatsikirwa nemasaga pagedhi reSamaria akafa. Chakamuuraya chii? Imessage yebreakthrough yakauya palevel yekuti iye kutenda kwake kwaiva kudiki, akatadza kuzvigamuchira. Vanhu vakaunza breakthrough muSamaria, there were people who were far from the prophet, vasina kubvira vanzwa message iyoyo. Kugara uchitsvaka kuprofitwa nechiprofita instead yekuti zvikubatsire kana usiri mature zvinokukuvadza. That's the other side of the prophetic. It's dangerous. Prophetic word really dangerous kana usiri mature. Samuchiona kuti Jesu although mari maiva nyangwe nekuprofita, pese paaiwana munhu ane dambudziko anga asinganongedzere zvikonzero, aitaura a prophetic message in a healing without reasons ekuti sei munhu adai. Why? When you are not mature, pakaprofitwa kuti iwe akaita kuti uregere kuroorwa nditete vako vanonzi ningi vakadai, nyangwe waprofitwa zviri zvechokwadi, but nekuda kwezera rako mauri muno mukahasha kudarika kuregerera nokuti you are not mature, the nature of God is not in you. So instead yekuti prophecy ikubatsire, inomutsa hasha, yamutsa hasha, you become bitter. Wa bitter, wa create a platform, block a blessing. Bitterness and forgiveness, a breeding ground, inokonzera a blockage to the things of God. So vazhinji vedu chakavakuvadza prophecy iri yechokwadi, but nokuti havasi mature palevel yekugamuchira nekuzvinzwisisa. Uyu murume andataura nezvake uyu. Elisha nyangwe akaprofita chokwadi, murume uyu wakafa nechokwadi. Chamuuraya chii? Zera rake rekuzvigamuchira nekutenda ridiki, nekuda kwekuti shoko raMwari, the prophetic word, rinotaura zvinhu zviri padimension yeumwari kudarika all angles dziri scientific kana dzekuronga kwevanhu. I always tell people this. Mazuva andairwara neTB ndiri kudomboshava, dai pakauya munhu akandiprofita kuti aiwa baba muchasimba, muchava mutano, God will use you. You will travel to many nations preaching the gospel. Munhu iye ndaigona kunetsana naye
kana ndaigona kumutuka kana kuridza tsamwa kana kubva paari. Level yekurwara yandakatarisana nayo, chandaifunga mandiri rufu. So dai pakauya munhu ane prophetic message concerning zvandasangana nazvo muupenyu now nekuita kwaMwari, handaibvuma azviite. Thank God handina wandakasangana naye akataura. Why? Ndaigona create a breeding ground ine grudge, ine unforgiveness, kana kuti ine bitterness, kana kuti isina faith to an extent. Murume chakamuuraya kushayiwa faith pa correct or pa the right prophetic message yataurwa nemunhu waMwari. Akatoudzwa zverufu rwake uyu, paakanzi uchazviona saungadye. Kusadya kunongoreva rufu. I love prophecy. I respect prophecy. But there is the other side, a prophetic. Yausingafanirwe kunzwa. Even iri yechokwadi. Nekuda kwezera. I know even in my relationship, cannot even mukukura kwevanhu. I grew up with my sister. Vakuru kwandiri. Mwana wa mama wangu. Kwete wa baba wangu. Mama wangu vakarurwa vaine mwana wavo musikana. Anova sister yangu. Information iyoyo ndakaiziva after ndatoita O level ndakuma 18, 19 years. Tichikura tiri vana vadiki, we were one. Nekuda kwekuti hakuna akatipa information iyoyo. Nekuda kwekuti kana uri mudiki zvino create a ground yekuda kumukirana nekuvengana nekudii. But when you are immature, one good reasoning, unogamuchira hanzvadzi yako sehanzvadzi yako. So I thank God for my parents or my relatives ekuti havana kukuya kuzorivila zvinhu izvi tiri vana vadiki. Nekuti uri mwana mudiki unofunga semwana, unoekita semwana, une zvaunotanga kuona zvisizvo nekutaura zvisizvo. So vakuru vanochengeta information iyoyo inozotaurwa nenguva yakafanira, nyangwe iri information yechokwadi. Chokwadi chakanaka. Chokwadi chinogona kuuraya munhu. Zvichidependa nezera remunhu wamuri kuudza chamunhu chokwadi chamuri kutaura kwaari. Okay. Pane vhesi yandidena to open. That was to be Matthew 16. Nyaya transfiguration. I want to show you something concerning the truth. The truth is good. But aiudzwe munhu asati apa level yekugona kuigamuchira zvakanaka, because it can be dangerous. Kana kuti inogona kuhinda the flow or the move yoda kuitwa naMwari. Matthew chapter 16. Or Matthew. All right, let me go there. So it's Matthew 17. Matthew 17. Verse 9. As they were coming down from the mountain, Jesus instructed them, "Do not tell anyone what you have seen until the Son of Man is raised from the dead." Musaudza mumwe munhu zvamaona svika mwanakomana wemunhu amutswa kubva kune vakafa. Zvinoreve izvi, Jesu ari kutipa a picture yekuti zvamaona ndezvechokwadi, kuita kwaMwari kwamaona. But message iyoyo for now aiudzwe munhu until the Son of Man is raised from the dead. Why? Nokuti mukanokasika kuudza vanhu nhau yekurovererwa kwaJesu pamuchinjikwa haichabudiriri. Why? Nokuti vanhu mukavaudza vachatenda kuti Jesu mwanakomana waMwari zvechokwadi. Hakuna achandobata Jesu womurovera pamuchinjikwa. Munoisa fiye muvanhu.
inova fear inohinda the plan of salvation. Saka imimi mukanyarara zvinhu izvezvizvi zvichaita kuti vanhu vagone kusvika pavanobata Jesu vomuendesa pamuchinjikwa. Mozovaudza kana mwanakomana wemunhu wamuka kubva kuvakafa, kureva kuti although this is the truth, but for now don't preach about this. Saka dhenje atinoita kana tisina kuita yield to the Spirit of God, tinoudza vanhu chokwadi chiri dangerous, chinovakuvadza. Prophecy is good, but the prophet ngave mature to a level yekuziva zvekuudza munhu nyangwe zviri zvechokwadi. Why? Nekuti vanhu vanogona kurambana. Iyo prophecy iri meant to edify, kusimbisa, to edify the church, but inogona kudestroy if the prophet akashaiwa the wisdom yekuselecta chaari kuti chokwadi, uye anofanirwa kuziva level nemhando yevanhu vaari kuudza zvinhu. Like on this note, chakauraya murume prophecy, yet the prophecy was true, but it was too much for this man to believe. It was too much. Chinhu chakanaka chikangova too much chinenge cha dangerous. Chinhu, for example, chinhu chinonaka ukadya cream pakeke yakawandisa haikuitiri zvakanaka, unogona kuchaya. Ukawanza shuga mutii inokukanganisa. Chese chakanaka chikangoitwa kudarika mwero chinobva chava dangerous. Saka chimwe chinogona kuuraya vanhu mukunamata, kuti mushumiri kana ashawa the wisdom of God, unogona kuudza vanhu chokwadi chinova dangerous to an extent yekuti chinouraya vanhu. Chaitova chokwadi Elisha pakati mangwana pachange pane chikafu pano, but level of faith yemurume anga ari close yakamurambira, akaramba, akanzi uchazviona ungadye, murume akafa. Prophecy, truth, iri harmful kana munhu asiri mature pakugona kuigamuchira. I don't know why ndaenda this angle, but it's just tingobatsirana. Why? Because ukatoudzwa izvizvi kuti akaita kuti upenyu hwako usafambe zvakanaka ndiningi, akatora hembe yako akadai, akatora akaenda akadeketera zita rako akadii pakati, ende munhu wacho ubva wamuziva kuti ariko kumusha, ariko kumba, iwe usiri mature pakugona kuregerera, usiri mature muzvinhu zvaMwari, I tell you, chaungatange kutsvaka revenge. Can you imagine? Ndiye akaita kuti usawe nembereko, ndiye akaita kuti usarorwe, kana ndiye akamutsa divorce muupenyu hwako, wopiwa zita rake remunhu iye. Zvinoita here kuti at your level ungoti no, it's okay, ndichangozvinamatira Mwari wangu, Mwari anondiitira zvakanaka. Uri munhu unorwadziwa. That human nature inokuchallenge. Instead yekuti ugone kuflow forgiveness, une nzira dzaunotsvaga to fight back. Saka wakaona kuti vhangeri raback to sender riri so popular and common among people. Why? Rine chekuita nelevel yematurity nevanhu. Go back to sender, that's why iri common and iri popular, and vanhu vachiitsvaka nekuida. Moyo yevanhu yakazara revenge kudarika forgiveness. Why? Because forgiveness is not the nature of man, it's the nature of God. But the 4 lepers, varume 4 vane maperembudzi, they were used by God to bring a turnaround in society. What am I saying? God can use you to bring a turnaround kumusha kwako. But chandoda kuti unamatire chidyarike mauri, a heart to forgive.
Mwari vane munana waruda kuita for you to become a blessing to your family, to your society, to your community. But it takes forgiveness kuti ive part and parcel of your lifestyle as a believer. Mwari kuti vakutrust nezvinhu zvecommunity. Mucommunity ndo mune ma-enemies ako. Panotoda the nature of God, a heart to forgive. Saka wakaona kuti varume ava vakambotora zvinhu vachiviga, vakatora zvinhu vachiviga. Mumwe ndokubva ati zvatiri kuita hazvina kunaka. Why? Because this is the day of good news. Panoti good news, panoti gospel. Kuda kuti ari kusa zvinhu ndezvenyasha uma. Tingaviga tikadii nokuti tazviwana. But hazvina kuuya ne-effort yedu. Look at us, we are still lepers. Indava army yatiza. Obvious. It's all about the grace of God. So pese paunounzisa kuti zvinhu zvine nyasha dzaMwari, ndazviwana ndazviachiva nekuda kwegrace, you will never be self-centered or you will never be selfish. Kuregerera kunova nyore kana waziva kuti Mwari vandiwanirawo nyasha kuti ndisangane nebreakthrough yakadai. Ndinotenda Mwari zvikuru. My chigwidi, may the good Lord bless you. My situation, a good night to you. My Murgira Nyamunda, a good night to you. God bless you, God bless you, God bless you. Baba Maduro, a good night to you. God bless you. Sister Zapasi, may the good Lord bless you. Baba Shoko, may the good Lord bless you. My Tinka, may the good Lord bless you. My Airwadzi, a good night to you. God bless you. Sister Evangelist Gatawa, may the good Lord bless you. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. Brilliant Motsi, may the good Lord bless you. Tessa Mupungu, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Tadiwana Shemambo, God bless you. Eva Jairos, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. God bless you. Vincent Mabika, God bless you. Monchin, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. My sister Cassandra, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha, mwari vakuropafadzei, mwari vakugonesei. Innocent Tera, God bless you. Mindawana, a good night to you. A good night to you, people of God. Lydia Jangara, God bless you. God bless you. God bless you. Baba na mai Mugadza, mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mai Miriam Chigwidi, God bless you. Su Chigorimbo, how are you doing, my sister? I hope I find you. May the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha, mwari vakuropafadze. Mfundisi Christian Shoko, pakadiko pa Rustenburg. I hope I find you. God bless you. God bless you. God bless you. Ropafadzwa hama dzangu. Effort Bako, God bless you. Patson Kunze, God bless you. Itirwa nyasha, mwari vakuropafadze. Maito Mana Kudzai Mudavan, Obed Alfred, God bless you. God bless you. God bless you. Baba na mai Maduro, mwari vakuitire nyasha zvikuru. Thank you so much. Samantha and Love, God bless you. God bless you. Baba Shoko, mwari vakuitire nyasha, mwari vakuropafadze. Thank you so much, guys. Murare munyasha, mwari vakuropafadze, mwari vakuchengetei. May God use you to bring a turnaround kumuri kwako. Usatarise zvauri, nokuti pauri ndo paanoda kutaura mbiri yake nekukudzwa kwake Mwari. Muleprosi idzodzo, mukubroka, mukushaya hama imomo, he can still use you to bring a turnaround mucommunity yakakurejecta. Ivane a heart to forgive. Mwari vakutore as a vessel to use kuti uunze a turnaround mucommunity yaunobva, kumusha kwaunobva, mukati mehama dzako. Kazhinji mandu dzedu dziri pakati pehama dzedu, but iva nemoyo wekugona kuregerera, create a ground yekuti Mwari vakushandise to bring a turnaround mucommunity, musociety yakakurejecta. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Obed Alfred, God bless you. God bless you. How's Mozambique? I hope I find you. God bless you. So hama dzangu murare munyasha, mwari vakuchengetei, mwari vakugonesei. Thank you so much. Thank you so much for tuning in. Remember, it's all about the grace of God.
dzinongova nyasha dzaMwari. Uri rejected kudaro, vanhu ndo vakurejecta kwete Mwari. Vaigara kunze kweguta vari rejected, vachisemwa nekuda kweurwere. But because of the good news, because of the gospel, God used them to bring a turnaround into a dying society, into a dying community. Mwari ngavashande newe kuunza shanduko, kuunza turnaround munyika yekwako, kudzinza rekwako,